Zvamanje manje kuzanu PF kuri kupisa. Zvamanje manje pakaipa. Pane vhidhiyo randiri kubva kusangana naro zvamanje manje ramai Mutsvangwa vachidya vava. Bandatirega ndiuye naro panapa. Hameno kuti zvinopera mushe. Gore rino rinopera kuzanu PF ikoku. Kweyo nyaya yamunhu Mutapa inopera sei? Toda kuona kwainosvika. Panapa ndine mashoko ataurwa namai Mutsvangwa. Mawana. Takamunira nekutotedzera gwara remusangano. Tinoita zvinedisiprini. Zvakuda panenge paitwa proper processes tinozvitambira. Asi hatitambiri zvinobva kwomunhu nekuti zvakuitekwa semunhu. Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu checontent, chitubu chisingapu, chitubu chinoniwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa, ndangokutenda nekuti asaine kurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Nyaya iri panapa ida kurohwa ichangopisa, hanzi simbi inorohwa ichapisa. Saka ndisingatambise nguva, rega ndipinde muvhidhiyo tinzwe kuti zviri kumbonzi chii uyezve zviri kufamba sei, tozokurukura zvakawanda. Taira sei taplaya vhidhiyo. Hanzi hatitambire madecisions kana kuti zvinhu zvinorongwa kumba kwemunhu nekuti zanu PF haisi yemunhu. Mawani, musangano wakunakidza uyu. Wakunakidza pakupisa. Rega ndipinde mucomment section ndisandatanga kuumana timbonzwa kuti vamwe vari kuti chii. Zvikanzi 2 points made here. 1, madecisions anobva kuprecab handiwo atinoda. Number 2, Tagwirei nemari dzake ngaasuduruke. Pockets of resistance are starting to show. Yeah. Zvikanzi pane nyaya apa. Ndikati pane nyaya. Pane nyaya apa. Ya pakaipa. Zvikanzi hatitambire zvinhu zvinoitwa kumba kwemunhu at Precab Farm
nokuti ZANU-PF haisi yemunhu. Hanzi ZANU-PF haisi yemunhu. Zvikanzi 1. Tagwirei thinks he can buy his way to presidency. Kwete, zvarambwa zvikudiwa. Zvima decisions zvinoitwa kuPricab Farm won't bind us as a party. Havasi kuzvida ende support mainzwa chaunga chichiombera maoko vachifara zviri kutaurwa naMai Mutsvangwa. Zvikanzi a very good point. A very good point. Hamene kuti iwewe unoti chii nazvo? Unoti chii nazvo zviri kuita sei zviri kutaurwa apa ende mashoko ari kubuda panyaya iyi nezvataurwa nani naMai Mutsvangwa handitika. Zvikanzi Monica has exposed her husband to ED. It's clear Chris supports ED by day, but at night he sleeps with Chiwenga's political bed. Yeah, pakaipa, pachanakidza. Zvikanzi Chris Mutsvangwa is a coward. He sacrifices his wife by sending her to deliver messages for him. Pakaipa. Zvikanzi as long Verelius Banda backs Tagwirei, hamuna zvamunoita, anongopinda zvakaoma kudaro. Hanzi anongopinda zvakaoma kudaro. But message yaMai Mutsvangwa mainzwa here ndikatimboidzosa futi. Hanzi hatidi vanhu vanofunga kuti vanogona kushandisa mari kudhivhaidha vanhu. Recently tiri kuona vaTagwirei vari kudistributa mota, vari kumira vachiita zvavari kuita. Zviri kuitika kuseri uko hatisi kuzviziva. Taakuzoona Mai Mutsvangwa vachiuya nhasi vakutaura kuti hatidi munhu anoshandisa mari kudhivhaidha vanhu, nekuti mari haishande. Dai mari yaishanda Ian Smith angadai achingoripo pachigaro because akanga ane mari. Pakaipa. Vanhu vanoda kudiwa zvaitona mai kuzhande ichi avaitambira you can't apana mari inoti inokuita kuti munhu aramba achitonga Smith hasaingomwe vapachigaro. Hapana kanga asina Smith wakanga aine mandege nemandege. Hanzi dai iri mari. Saka Wicknell anogona kunge ane mari, Mnangagwa anogona kunge ane mari, Tagwirei anogona kunge ane mari, but vanhu vakati havachada zvinenge zvadhakwa. Hanzi vanhu vanoda kudiwa. Ukaona vepati yako vakutaura zvakadai so woziva kuti pane zvimwe zvinhu zvauri kuita zvisiri izvo. Ndakambozvitaura kuti ana Mnangagwa vanoda kudyiswa chifumuro. Maakuona zvaakuitika, vakudyisana chifumuro ikoko. Vakufumurana, zvese bvupa chena zvaakubuda. Hanzi vanhu vanoda kudiwa, it means ZANU-PF hakuna rudo. Hakuna rudo, hakuna kana kuri dry kwakaoma. Masoja marefu akasvika pamamercenaries. Aine mari yakakwana yaisaporwa neWestern world. But isusu maganda anga maoverere tinongoero. Vangoero. Kana vaimo mukatuwa kawanda takamunira nekutotedzera gwara remusangano. Tinoita zvine discipline zvakuda panenge paitwa proper processes tinozvitambira, asi hatitambiri zvinhu zvinobva pamunhu nekuti ZANU-PF aise munhu. Hanzi tine discipline. Zvichireva kuti hanzi zvinhu zvikaitwa negwara remusangano tinozvigamuchira nemaoko maviri. But kuzongoona dzatsamba dzaakuflaya kuti uyu munhu mutapa, uyu azodai so, uyu akutungamirira zvakati, aiwaka vari kuzviramba ivo varidzi vemusangano kuti ZANU-PF haisi amai vako,
haisi yambuya vako, haisi yekumba kwako. ZANU-PF ndeye munhu wese, is for all body anosapota ZANU-PF. Vasingasapoti ZANU-PF vakafananawo nesuwo zvedu isusu tinenge tichingokura tiri kumasideline but tichinakirwa nekubvunduka kuri kuita chinhu ichi pakaipa. Amenoti unoti chiine nyaya iyi? Isa comment mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tukuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera. Botswana marangarirwa zvakare. Madzibaba Masango vachange varimo muGaborone vachiita ma1-on-1 kubva musi wa25 June, 26 June, 27 June kusvika musi wa28 June. Kuti muziye zvizere, fonai panhamba dzinotevera 0773 066 354 kana kuti 0776 581 704 kana kuti 0776 581 698. Ingava back to sender, lock sender nezvimwe zvinanhara zvizere. Heuno mukana we1-on-1 namadzibaba Masango muBotswana muGaborone 25 kusvika 28 June 2025.